sei maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kumabasa kwamuri ikoko, rekedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga iri kuma SMS yakamira sekudai so: hanzi chanetswa nengozi yemuxhosa, muri sei brother, post my story makavigawo sahaiti. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 39 years kuberekwa. Ngomana zvandiri kusangana nazvo mukati meupenyu hwangu mashura chaivo handigone kuzvitsanangura zvose ndikapedza, asi ndichazama kuti munzwe kuri kubva nyaya yangu nekwairi kuenda. Mwana wangu ari kushanyirwa nechipoko chegirlfriend yangu iyo yakafira patsaona yandakaita negonyeti. Tsaona iyi yakaitika makange muri mugore ra2017 named Hidden Place. Musazotaura ka kwazvakaitikira nekuti handidi kuti vanhu vange vachizondiziva kunyange zvangu ndiri kudawo rubetsero. Saka nyaya yangu yakamira yakadai: ndainge ndiri truck driver pane imwe kambani yandisingakwanisi kutaura nezita rayo. Kambani iyi ndeye muno muJoni, asi iko zvinozvi ndakawana promotion pabasa. Chakaita kuti ndiwane promotion inyaya yekuti handichakwanisa kudriver long distance, saka iye zvino basa rangu rava rekutesta madrivers anenge auya kuinterview uye zvekare nekuva operator. Ndatova munhu ane kalife kake kanoyemurika kana mukandiona, asi behind my smile I have a secret. Chinhu chinonzi ngozi mukoma hachitizike, ndicho chinhu chekuti kana usina kuchiripa chinogara chichingokuteverera kusvika murufu. Pakafa girlfriend yangu neaccident yandakaita naye, ndaiti zvarova sezvo rufu rwakaitika patsaona. Kunyange ndainge ndakabuda muchipatara handina kuzombotsvaka hama dzake. Ndaiva nenhamba dzasisi vake asi ndakadzirasa nekuti ndainge ndisisina plani navo, sezvo ari munhu wandainge ndakasangana naye pachihure. Taingoitawo zvekungohura tichingoendawo takadaro, tainge tisina mwana tose. Saka ndakazviudza kuti ndainge ndisina chandainge ndichizoda paari. Pandakabuda muchipatara ndainge ndava kutoita zvelife yangu, asi munhu kana achinge afa zvisina kunaka haarovi, anodzoka chete kana nguva yake yekumuka ichinge yakwana. Accident yakaitika muna don't post the year. Ndainge ndakaloda kubva kuJoburg ndichienda kuDRC. Ndaishandisa route yekuZimbabwe semazuva ose. Ndainge ndiine girlfriend yangu ndikazoita accident. Ndaita accident nekuda kweimpact yakaitika paaccident. Inini ndakamukira kuchipatara, asi girlfriend yangu yakabva yafira paspot. Yakatakurwa nehama dzake vakaenda vakanomuviga kuEastern Cape. Semunhu ainge aine mapepa ndakazorapiswa nekambani. Girlfriend yangu yakavigwa, asi handina kukwanisa kuenda kurufu rwake nekuti ndainge ndiri muchipatara by that time. Ndakazobuda muchipatara, asi ana chiremba vakati handichafaniri kudriver magonyeti zveupenyu hwangu hwose nekuti ndainge ndakuvara spinal cord, saka ndifanire kuita mabasa anorema. Kambani haina kundidzinga basa nekuti ndini ndakatanga nekambani kuti isvike pairi kubva ichine lori 1. Saka zvandakaita ndakatora mhuri yangu yose ikauya muno muJoni, ikatanga kugara muno muJoni. Nanhasi ndimo matinogara kubva kumashure kwese uku. Zvinhu zvose zvaitofamba zvakanaka, ndaitogara nemhuri yangu tichifara tiri pamwe chete, asi mhosva chaiyo hairovi. Dambudziko rakazotanga pamwana wangu musikana wenumber 2 ane 10 years. Pandakaita accident, mwana uyu aitova mudiki, hapana kana chaainge achiziva. Mwana uyu ndiye akazobatwa nemhepo yemukadzi uyu aiva girlfriend rangu. Mhepo iyi payakasvika pamwana wangu ndainge ndisipo, ndaiva kubasa. Ndakasvika mwana ava kupenga, mwana wandiri kutaura nezvake nanhasi achiri kupenga. Ndava kutogara ndakamuvharira mumba kana kumusungirira pamuti, kana kuri kunzi tinenge tichida kuti ange achitambira panze, because handidi kuti manext door vange vachiona zviri kuitika. Mwana uyu haana kumbogara akaita contact nemaxhosa muno muSouth Africa, asi anenge achiti ndiri kuda kuripwa, achitaura nechixhosa. Anenge achiti
uchanditsvaka kusvika wandiwana. Amai vake havana chavanonzwa nekuti havanzwi Xhosa. Inini ndini ndega ndiri kuzvinzwa. Nyaya iyi yava kundiremera. Mukaona ndauya pano mukoma hazvireve kuti handina kufamba, asi yatova saini yekuti ndapererwa. Ndambozama kufamba kwese kwandiri kufungidzira kuti ndinowana help, asi hapana kana chiri kufamba. Dai ndaiziva hama dzemufi ndingadai ndakaenda netsoka, but ndinotya kuti kana ndikasvika kuEastern Cape vanokwanisa kana kuzondiuraya, sezvo sisi vacho vakanditsvaka. Ndakange ndichiva ignore panguva iyo zvinhu pazvakange zvichifamba zvakanaka. Chinhu chiri kundirwadza pamhepo yemunhu uyu iri kungotambudza mwana wangu, asi haisi kutaura chairi kuda. Ndauyawo pano mukoma, handisi kusarudza rubatsiro, chero kun'anga kana maprofita ndinoenda, as long as mwana wangu ati zviri right. Chandiri kuda ndechekuti mwana wangu ave right, nekuti future yake yakatovhiringika. Haasi kuenda kuchikoro zviri kuita vamwe. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava vakakumbira ivo vakati musazoshare nzvimbo dzacho uko kwazvakaitikira pakaipa. Hanzi mwana ari kungotaura nechiXhosa. Ngatidzokerei kuma messages avo ari kuFacebook. Tuone mamwe messages avo vakatumidzira maconfessions avo. Hanzi muri sei mukoma, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 44 years ekuberekwa. Ndakange ndimbori taxi driver pandainge ndiri kuZimbabwe, asiko zvino zvindiri kushanda kuma warehouse. Ndakatanga kudriva makombi kubva ndichiri kuma 20 something years. Chiitiko chakazondishamisa, chiitiko chakaitika mushure mekunge murungu agara nesu pasi. Akange aina makombi aitosvika kuma 15. Saka takatanga kuona kuti zvinhu hazvisisiri kufamba zvakanaka, nekuti murungu wedu aiwanzo kutipa mari dzedu dzemasalaries in time. Saka ainge ava kunonoka kutipa mari. Kana isu semadrivers tainge tava kutoronga kutosiya zvedu mabasa because mhuri dzedu dzakange dzava kufa nenzara. Zvadaro mukoma akazogara nesu pasi akabva ati, ndinovimba nemi vakomana, ndine zvandinoda kuti munge muchizoita kuti titange kuita mari sezvatainge tichiita. Ipapo hapana akaramba because tose takabva tapiwa kombi yawakange uchidriver. Takabva tanzi anenge abvuma ndinobva ndamupa kombi mushure mekunge waishandisa kwe6 months ndichidzosawo mari dzangu. Akati iye akange asingachadi kuita zvekuoperata makombi, aida kubuda munyika, ange achienda kuAmerica nemhuri yake. Chiitiko chakazoitika tikatyamadza tose semataxi driver ake. Akati ainge achida kuti tinge tichizosvika pamba pake kuma past 3 am. Ndakatomuka makuseni ndikatombonetsana namadhamu ndikavasikiza nechibhakera because vakange vasingazvibhilivi kuti ndainge ndichienda kumba kwemurungu, vachiti muri kuenda kumahure enyu. Saka nekuda kwekuti tainge takaudzwa kuti tichazopiwa makombi, ndakaona sekunge ainge ari munhu ainge ava kutoda kutondidzivisa pakuzonowana pfuma yangu. Ndakazosvika paya, ndikasvika ndikawana vamwe vangu vainge vatosvika nechekare. Pakazoti pasvika motikari yekuDoves. Tikati ko iyi yava ipi? Hatina kunge takaziva kutoti mumotikari yeDoves makange muine chitunha. Yasvika motikari yeDoves ndo pakaburitswa coffin, but coffin iri rakange riri coffin semakofini aya anoshandiswa nemapurisa kana kuri kunzi pakanhongwa munhu anenge akafa. Ndo zvarainge rakaita, rakange risitombori special zvachose. Vakaburitsa munhu mukoma airatidza kuti kufa kwake kwaakaita, akafa achiita zvekuchechengurwa, kupondewa. Saka ndini ndakanzi ndige ndichitanga, ndakamboda kuramba nekuti vakanditi ndige ndichibatsira vakomana vekuDoves kugadzika mufi mukombi tainge takaita wekutongoradzika pasi pasiti
rinenge riri rekutanga mukombi riri kumashure kwemaseti ekumberi. Sezvo akange ari munhu ainge atofa nechekare, mutumbi wake wakange wakaoma mukoma zvekuti kana makumbo ake makange musingakwanisi kana kumabhendesa. Saka takangomuradzikawo akadaro ndokubva tavhara dhoo zvishoma tikaita rekusunga netambo. Ndakanzi ndinge ndichidhiraivha 5 times, saka ndaidhiraivha ndobuda mustreet maigara murungu wedu, ndopoteterera ndoenda kustreet rekuseri, ndodzoka ndomira vokusha mvura mukombi, ndodzokorora zvekare. Apa ndichifamba ndiri ndega ndakatakura chitunha. Hana yangu yairova mukoma ndichiti ko kana ndikasangana nemapurisa vondimisa, handiti ndinongonzi ndini ndakamuponda munhu uyu, asi ndakakwanisa kurova 5 times. Ndaimhanya because ndaitotya kuti zvimwe kuda ndaikwanisa kuzonzwa chipoko chichitaura neni chichiti ko iwe shamwari zvauri kufamba neni unondiziva, akandiuraya unomuziva. Ndakati ndapedza kuita task ndokubva ndanzi ndinge ndichigeza motikari. Ndakageza motikari, umwe akatora kusvika tose tapedza matask atainge tapiwa. Zvechokwadi takazoshanda kwemwedzi yedu yatakange tawirirana tikabva tatengeserwa makombi aya. Saka pakunotengeserana makombi, kuti takavapa mari, ndakamupa $80 pandakatenga kombi. Ndiyo yaakati anoda kubva kwandiri. Vamwe vangu vakaburitsa $2, vamwe $5 kutotenga kombi mukomanashi ne$5. Pakatoitwa matransfer of ownership, ndikatotanga kutoshanda kusvikawo ndazokura ndikazobudawo hangu munyika. Ndisu vevamwe vakatotanga kutouyawo kuno kuPoland zvisati zvava kuzivikanwa kuti kunouyika kana ukawana munhu anokusponsa kuya kuzoshanda pawarehouse pake. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Pakaipa, zvinotyisa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera, imwe confession iri kuma SMS yakatumidzirwa nomumwe mudiwa muteereri panhamba dzedu dze067. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndiri single mother uye zvekare ndine mwana wangu 1. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Nhamo yakati yandirova, ndainge ndashayiwa pekutangira mushure mekunge ndarambwa nemurume ndakatemba apa tiri muno muJoni. Ndakasiyiwa ndisina kana mari yekuti ndidzokere kumusha. Ndakambozama kuda kuita chihure asi zvaisava zvangu. Ndakazosiya zvechihure mushure mekunge ndawana basa rechimadhumbe pamba peumwe muIndia kuti ndizivane nemuIndia uyu. Ndainge ndamuwana kumaagents vaya vanotsvakira vanhu mabasa vachizobhadharwa. Ndichisvika pabasa apa paiva nemain house yaiva ne7 rooms, paitova nemumwe maid, asi inini basa rangu raisava rekuklina dzimba dzose. Ndakasvika ndikaratidzwa imwe room. Murumu umu ndimo maiva nebasa rangu rainge riri rekuklina mumba pamwe chete nekuisa chikafu. Saka muIndia uyu aipota achiuya nemaapples, tongoti type yose yemafruits. Murumu umu maiva musina zvinhu zvakawanda, maingova netable yaiva yegold necheya zvose zvainge zviri zvegold. Saka ndaipota ndichiti manheru oga oga ndaipota ndichiendesa chikafu murumu umu, asi mangwana acho makuseni chaimuka chakadyiwa. Zvinova zviri zvinhu zvakatanga kundinetsa kuti chikafu ichi chainge chichidyiwa nani nekuti mainge musina munhu. Maingova netable necheya, maiva zvekare necandle yandainzi manheru na6 PM ndinofanira kubatidza mangwana kuseni na6 AM ndozoridzima. Rainge riri basa rangu. Ndaibhadharwa R10,000 pamwedzi. Semunhu ainge asina zvekuita, ndakashingirira kunyange basa racho raityisa. Ndaingoshinga nekuti salary yacho yaiva iri right, yaindigutsa. Saka zvakazoitika muna January this year aiva masikati
pamba painge pasina munhu, ndaiva ndiri ndoga, ndainge ndaenda kunoklina murumu mangu semazuva ose. Ndakaona muine mabricks emari, saka ndakazozviudza kuti mari I think ndibosi vakanganwa, saka ndakatozviudza kuti ndiwo mukana wekuti ndisimuke. Saka ndaingoenda pabrick roga roga ndotapudza mari. Ndaitapudza zvekuti munhu akauya ndainge ndisingaonekwi, saka ndakabva ndangosiya zvakadaro. Mari yandakatora pandakaiverenga yaisvika 60,000 rands. Ndakanoviga mari iyi munogara hembe dzangu. MuIndia uyu paakauya akasvika achingopinda murumu make ndokungotora mari yake, asi asati atora mari akandibvunza kuti hauna chawabata here pamari iyi. Semunhu ainge atoba kare, ndakaramba ndikati ndangoona mari ndokubva ndasiya. MuIndia uyu haana chaakazombotaura neni, akabva angonyarara ndokubva atora mari yake. Sezvisinei ndakazopfuurira mberi nebasa rangu. Ndaitozviudza kuti ndahwina, murungu hapana chaaona. Mari ndainge ndaichengetera mubhege rangu rehembe, ndichizviudza kuti kana ndichinge ndaenda kuZimbabwe kumusha ndozonotsvaka chistendi changu chekugara kumasabhuku deal. Saka last week ndakaenda kunoklina murumu mangu semazuva ose. Ndakaona muine nyoka yainge irimo ichirutsa mari. Mari iyi iri kumaranzi, saka ndakada kubuda ndichitiza, handina kukwanisa kutiza. Ndakaona muIndia ari kumashure kwangu ndokubva avhara door. Nyoka yakarutsa mari ikaita mabricks, yapedza kurutsa mari. MuIndia uyu yakangoridza muridzo, nyoka ndokubva yatanga kundiyamwa mazamu. Yaindiyamwa zvekuti ndakasvika pakupera simba. Nyoka yapedza kundiyamwa mazamu, ndakapiwa mari ndikanzi basa rapera. Kana uri umwe enda kumusha nekuti wangosarwa nemazuva mashomanana ekurarama. Saka mari yandakupa ndiyo yekuti unge uchizotenga kofi rako nechikafu chichadyiwa nevanhu parufu rwako. Saka ndauyawo pano mukoma, ndiri kutoda kuenda kumba ndenge ndichitombofamba ndichiudza vanhu kuti ndo zvandasangana nazvo izvi kuSouth Africa. Ndiri kutya nekuti ndakanzi ndinokwanisa kungofa anytime. Apa ndine mwana wangu achiri mudiki. Kana ndafa, mwana uyu anozosara achichengetwa nani. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kana ndasvika kumba ndoda kutomboenda kumaradio stations ndinge ndichinotaura nyaya yangu ndikasike ndabatsirwa. Ndichaedza kuti ndinge ndichivatumidzira SMS hoping kuti vachiri muno muSouth Africa zvakangooma hazvo vedu. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ndanga ndava ne27 years ndiri muno muSouth Africa, saka ndakabva mukunetsana nemudzimai wangu muSouth African. Apa ndiri patemporary spouse visa. Dava kuti this is not going to work, it is better that we divorce. Ndakamukumbira ruregerero. Zvino ari kuti anoda kuti ndinge ndichimupa yatinoti bonus yepakati pegore yatinopiwa muna June. Ndiri kuda advice. I am working muno muSouth Africa, ndinoshanda mumine. Bonus iyoyo yandinopiwa kana ndikamupa anogona kutotenga motikari, inogona kunge iri used zvayo but inotosvika kuma 170k. Mari ari kuti anoda mari yose. Ndakamubvunza kuti guarantee yekuti hauzongofile for divorce after ndakupa mari yose iyoyo ndeipi? Iye ari kuti kwandiri, because uri baba vevana vangu, I will still need your support. Ndikati so nekuda kwebonus ndo zvichaita kuti usandiramba? Ari kuti mari yakakosha even in marriage. Ndava kutya kuti mudzimai wangu anogona kunge ava kutongoronga kuti ange achingondipedza, otongondidya kwekupedzisira obva atongondisiya. Ndipeiwo mazano mucomment section. Ndongoroverawo mwoyo padombo, ndotora mari dzangu dzebonus nedzimwe mari dzepenjeni. Toti mari yose yandinenge ndiinayo kusanganisira nemari dzepenjeni after tax ndikasara ndiri kuma 510k.
ndinokwanisa kunotanga business rakaita sei kuZimbabwe rekuti handizonyuri, ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, kana kuti ndobhadhara maagents ndobuda muAfrica ndoenda kumhiri kwemakungwa here. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi nemari iyoyo ndingaita business ripi rekuti handingazonyuri muZimbabwe? Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndanga ndiri kushanda mumine, married to a South African, but zvaava kutaura handichazvinzwisisi. Ari kuti uchandipa bonus yako yose so that ndisazokanselesa permit yako kuhoma face. Yo, zvakaoma. Vangataura naye sei? Do you think kuti you can trust her kana vakamupa mari iyoyo? Apa hanzi tine vana tose. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi munhu wose wandinenge ndapa gift anofa kana kutanga kupenga. Inzwaiwo nyaya yangu. Muri sei please post my story makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Lloyd. Ndina makore 44 years kuberekwa. Ende ndinoseka kana vanhu vakanditi ndiri mbinga because avazivi zvimwe zvinhu zvandinobata kana kuri usiku. Social media handisi hangu munhu wesocial media, but dai ndaida social media tingadai tichitokwikwidzana nawo nedzimwe mbinga dzamunoziva dzemuZimbabwe. Kunyange ndiri mbinga, asi chokwadi chiripo ndechekuti handina rugare. Ngoma nacho ndiri kunyora nyaya yangu because ndaneta kuramba ndichingoita zvinhu izvi zvandiri kuita. Ini handipe munhu chinhu mahara. Ndikakupa chandakupa ndine zvandinokutorera back. Ndinototya kutopa vanhu magifts nekuti munhu wose wandinenge ndapa chinhu chikuru muupenyu chakaita semotikari kana kutengera munhu stand, upenyu hwake munhu iyeye anozosangana nemamwe mabhadhi kusvika achizonofa. Pakutanga pandakatanga kuita mabasa awa eurombwa handina kunge ndakazviziva. Ndakatanga kuitawo mari kuma early 2000s. Ndaitawo zvekutengesa fuel nema cross border deals. Panguva iyoyo ndakange ndiri munhu aitorara muchimotikari chake ende zvinhu zvainge zvichitongooma. Nerimwe gore zvinhu zvakabva zvachinja almost overnight. Ndakapinda mune rimwe dhiri neumwe businessman but akange ari wekuMozambique. Akange aine zvinhu zvake zvaaida kuunza kuSouth Africa but zvakange zvichipisa through Zimbabwe. Saka akati handishandi nemunhu anenge asina gona. Ndaimboriziva kuti gona racho rinomboreva kuti kudii. Ndaingoriziva gona kubva pambira dzenharira song yekuti gona unaro. Ndakange ndisingarizivi because isuwo takangokurirawo muchirungu muHarare. Saka ndakazoenda kuMozambique. Ndaenda kuMozambique ndipo apo pandakabva ndachizonopiwa gona rangu rakange riine mafuta akazangana neropa. Ndakapiwa mission yekuti ropa riri mugona rinofanira kungogara riri fresh nguva dzose. Ndakaudzwa kuti rakange riri ropa rainge riri ropa rehuku. Saka after that ndakakwanisa kuita dhiri. Ndaita dhiri ndokubva ndatoendesa zvinhu kuSouth. Ndopa ndakakwanisa kuita mari. Ndakatotengawo motikari yangu yekutanga. Ndakaitenga cash muJoburg. Ndokubva tatoenda kuSouth Africa mushure mekunge ndatsvaka driver. After that ndakaramba ndichingoita madeal aingondipa mari. Ndakasvika pakuvakawo a big house muBorodzown pasina kana loan. Vanhu vakanditi uyu murume ane nyasha because kuchechi kwedu kwatainge tichienda ePentecostal Church. Ndaitotsanyawo nekutonamata nevamwe pakutanga kwegore ndichitopawo matestimonies but ari matestimony ekuti ndainge ndichiwanirwa nyasha naMwari but zviri zvinhu zvemushonga. Saka chinhu chandakazotanga kuona ndechekuti pose pandainge ndichipa munhu gift muupenyu hwake, munhu iyeye aisvika pakuzongoparara kana kupenga. First yakange iri cousin yangu. Akange achitambura aita zvekutotengesa majuice card muHarare muCBD. Ndakamunzwira tsitsi. Ndiwo makore aya awo pakatanga kupinda tumotikari tumaHonda Fit aya maold shape. Ndakamutengera Honda Fit. Vanhu vakawanda vakashamisika pabirthday rake. Mukoma Nashe after almost 3 months munhu uyu akabva atanga kuita zvainge zviri very strange. Akange ava kutaura ega. Aifonera vanhu midnight
achiti kune vanhu vari kumuteverera. Family yakafungidzira kuti akange ari madrugs. One day akabuda mumba akange asina kana hembe, akatanga kumhanya nerodhi achishevedzera kuti akange achimhanyiswa nevanhu. Nanhasi uno hakuna anoziva kwaakaenda. Zvimwe kuda akafa, zvimwe kuda achiri mupenyu, achiri kungopenga. Panguva iyoyo ndakangoti ameno, zvimwe kuda kune munhu amugadzira. Later on ndakatanga kudanana neumwe musikana ainge ari wekuBelvedere. She was a beautiful girl. Ndakange ndava kumuda zvekutopengesana. Ndakamutengera a nice phone, ndikatanga kumurojera kuma apartments. Mukadzi uyu akatanga kurwara zvakange zviri strange, a strange illness. Madoctors vaisaona any problem, but aingoramba achingooma mutezo. Saka aiti iye usiku aiona umwe munhu aipinda murumu make, obva atanga kumutuka. Eventually akatanga kutadza kutaura kusvika achizonofa, mitezo yake yose yakange yaoma. Ndakarwadziwa ndikangoti zvimwe kuda ilife. Zvinhu zvakaramba zvichingoitika. Pane umwe sawira wangu akange ari kuUK. He was then deported because akaenda ikoko mapepa ake akange asina kumira zvakanaka. Paakazodzoka, this friend of mine akandikumbira mari, ndikabva ndamukweretesa. It was $25,000. Akange achida kutanga trucking business. Within 1 year munhu uyu akauraya another person neaccident achidriva truck racho raainge atenga. Akabva atanga kunwa zvekuti waiona sekunge munhu ava kutopenga, aingogara akadhakwa. Truck rakaita beyond repair. Haana hake kusungwa kwenguva yakareba because chidhakwa chakangokaruka chamhanya murodhi. Pakange pasina nguva yekuti aikwanisa kumisa truck rake. Marriage yake yakaparara. Another one ndakamupawo stand, ndichati kuruwa. Mwedzi mishomanana after that akaita zvakaitika pagirlfriend yangu, akaita stroke. Mukoma ndipo pandakatanga kutya because pattern yacho yainge yava kunyatsokuonekwa kuti there is something that is happening. Vanhu vose vandaibatsira vaibva vachizongofa kana kungotanga kungopenga. One day ndakati ndakavadhakwa ndokubva ndabvunzawo umwe womudhara wandakamboita naye madeals, ndikati chii chiri kumbonyatsokuitika? Upenyu hwangu huri kufaya, but munhu wose wandinobatsira anotanga kupenga. Ndara uyu aiva muZambian. Akanditarisa for a long time akati, unozviziva here kuti kune dzimwe mari dzinenge dzisiri mari dzatinobatiswa mumadhiri nevamwe vanhu vatinopinda navo mumadhiri, vanenge vakaromba vobva vava kutapudzira urombwa hwavo. Ndo pandakatanga kufunga manje zvinhu zvakawanda. Ndo pandakatanga kurangarira ndikati asi upenyu hwangu hwakazochinja zvadii. Ndikabva ndafunga mudhara uya wekuMozambique. Ndakazoenda kuMozambique, unfortunately ndakasvika afa, but vanhu vekuMozambique kuromba kwavo kwavanoita handizivi kuti kungwara here kana kuti ivo vanoromba chemumhuri, zvekuti chinenge chitori chikwambo chemumhuri chavanenge vava kutonamata nekutoomberera chiri chimudzimu chavo. Ndasvikako ndo pandakaudzwa kuti baba vavo vainge vakavaudza kuti chikwambo chavo chavainge vainacho chakasvika pakunozvara chimwe chikwambo. Saka vakaona kuti vakange vasingakwanisi kuita zvikwambo zviviri, ndokubva vatsvaka mutorwa wavaikwanisa kurasirira chikwambo. Patakapinda mumadhiri vachinditi ina handiti madhiri nemunhu asingaende kun'anga. Saka ndakazodzoka ndava kunyatsokuziva kutoti gona riya randainge ndakapiwa kwainge kuri kutorasirirwa, kwakange kusiri kungosimbiswa chete in business. This time ndinototya kana kutobatsira even my ex-wife anongotambudzika nemari dzandiinadzo. Ndakanzwa zvichinzi ari kushanda as a maid muCape Town. Ndinototya zviri nani kuti anga achinditi ndiri absent muupenyu hwake than kuti ndike ndichimupa mari, because kana ndikamupa mari anogona kufa kana kungotanga kungopenga. I know kuti she hates me, but kwauri ikoko amai Junior ndinongokumbira ruregerero pane zvose zvaunofungidzira kuti ndiri kukutadzira, because handikwanisi kukupa mari yangu. Kana ndikakupa mari, I tell you, unoswera wafa iwe nevana kana munokwanisa kutanga kupenga. Nhasi uno ndine almost everything sezvaunonzwa. Ndine dzimba, ndine maplots kwandinoita maprojects, but handitendedzwi kuti ndike ndichingopa munhu
wese mari, nekuti kana ndikaita izvozvo ndinenge ndatozvikanganisira mhiko dzangu dzeurombwa. Ndakangofanana nemunhu murombo. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakangofanana zvangu ini nemunhuwo zvake murombo. Strange things indeed they do happen in this world. Vadiwa vateereri ndo messages avo tanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.